Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asi tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana amai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo naamai vari kuchengeta vana vane urema. Tinopemberero zvakare ugamba, ushingi, umare huna naamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuGlenora uko kune mudzimai ane makore 44 years, Itai Manyame, nevana 5. Gotwe rake Anisha ndiye ane dambudziko. Ngatisanganei namai Anisha. Kusvika kwataita kunoku masisi enyu akanyarara, ndo magariro ekuno here kuGlenora kuti makangonyarara hamuone vanhu murodhi? Vana vaenda kuchikoro ndo vanonyanya kuwanikwa mumastreet. Mabva manyararisa. Okay, mai Anisha, dambudziko riri pana Anisha makariziva zvaita sei? Muchangobva kusununguka mwana here kana kuti zvamakatozoti vatombogara nemwana kwakuzoona kuti pane zvimwe zvisina kuringana? Ndakazozviona ndatombogara. In fact sakazviona paakabayiwa first injection re14 weeks riya. Saka akanoti bayiwe semaskati, usiku hwacho hatina kurara, akarara achigwina. Saka ndakabva ndamuka ndichienda naye kuchipatara zvokuti ndakambofunga kuti pamwe kuda injection iri. Saka ndichibva ndatorifewa kuenda kuhospital Hombe. Ndichienda ikoko ndichisvika vakabva vangoti mwana ari kuita pfari. Saka ndakabva ndanyorerwa mishonga ndobva apiwa. Ini ndokudzoka nemwana kumba ndokumupa, ndokutanga kumupa mishonga iyoyo. But mwana haana kuita sei, haana kumira kugwina. Kugwina kwakaramba kuchiita sei, kuchingoitika mazuva ese. Saka ndaona futi kuti mwana ari kuramba achigwina, zvakandifosa futi ndidzokere futi date review risati rambodi rakwana. Ndikanoti mwana uyu haasi kudini, haasi kumira kugwina. Kugwina kwaaita aisagwina miri wese, aigwina musoro wake, aita zvekuti kana wakamubata anonorovera nemusoro kumberi, anoramba achitanga ari kuroverwa musoro pasi. Saka mwana wekuti wafanira kutogara wakaita sei, wakamubata. Nguva yake yekuti akunogara kana akagara aitongorovera nemusoro pasi, oramba achingorovera nemusoro pasi. Ndokwakuri kugwina kwake. Saka ndakadzokera kuchipatara ndikanotsanangura kuti hazvisi kuita sei, hazvisi kumira. Ndobva mapiritsi aita sei, achinjwa futi. Ndobva tapiwa mamwe. Ndapiwa futi mamwe, dambudziko harina kudini, harina kupera. Mwana akaramba achingogwina. Zvakanga zvakuti kana inini ndakanga ndisisina mufaro wokuti ndinomusiya pasi. Nokuti zvaingori kana zvaita sei, zvaitika ende pazuva aigona kuita kana ka10 kana ka15 kugwina kwacho. Saka ndakaramba ndichidzokera kuchipatara kuya. Ndichizonosvika kuchipatara kuya ndo pandakazoti ndofunga ndakanga ndatopedza gore rese achingochinjwa mishonga. Ndo pandakazoona vamwe chiremba vakati maonero andiri kuita mwana wako anenge aine imwe condition. Mushonga uri kupiwa uyu nezvandiri kufunga hazvisi izvo. Nokuti vakanga vachindibvunza manje vakati chii chiri kumbonyatsoitika pamwana. Ndobva ndatsanangura. Ndobva vati varega timukurembedzese ndinyatsomutarisa nhasi miri wake wese. Ndobva vamutarisa ndobva nditi since mwana ari kurara nemusoro pasi, zviri wise kuti mutsvage neurologist wamunonoona anoona kuti zviri kubva musoro, yanoita nezvemusoro, voona kuti chii chiri kukonzeresa kurovera nemusoro, kurati pane chiri kutriga. Kati zvakanaka. Ndakatovati handizive, ndobva vatondinyorera vakati achimbonoedzai ava. Ndobva ndazoenda kuya. Saka ndichisvika kuya ndichivatsanangurira vakabva vati since ari kurova nemusoro toda CT scan. Ndichibva ndatsvaga mari iya, ndobva mwana aitwa CT scan yake. Mwana aitwa CT scan yake pandakazodzokera ndobva vatonditi mwana wenyu ane matumors mubrain. Saka matumors aya ndo ari kukonzeresa kuti adonhe achirovera nemusoro pasi. Ndipo vakabva vanditsanangurira vakati it's a rare condition ine mwana inonzi tuberous sclerosis complex.
Saka chiremba vachibva vanditsanangura vakati chirwere kana chiti reti kuredza kuudza imanisha kuti hachina vanhu vakaita sei vakawanda. Ndofunga ipapo uchitanga kutonzwa unenge wakuda kunzwa kuti chinorapika here. Ndo zvandakatanga kuvhunza kuti saka zvinorapika here. Akati muno matikwanise kuti tichirape, we can only manage. Tinenge takungomaneja. Kune nyika ine mushonga wacho wavanoshandisa ikoko unobatsira machumazi ayaya kuti aite kanenge kushrink, then achadisturba brain yake. Kati ko machumazi aya anoopareteka here, nokuti ndomunzwa zvinzi mwakaita brain tumor anooparetwa. Zvikanzi aiwa aya haopareteka, anonzi masmall tumors. Saka vabva vanditi muchatozoona nekufamba kwenguva. Machumazi aya anoita mukati memiri wake nekunze. Mukati anonorova mavital organs, brain, heart, kidney, ndokwaanoda ikokoko. Then kunze anongoenda all over yebody, mukanwa, sekesi yaanisha ane ari mukanwa. Paanenge ari pese anenge aine zvaari kukonzeresa. Ari mukanwa ari kudya mazino, mazino ake anenge achidyiwa achipera, zvokuti magums ake ari sensitive. Kumusoro kwangosara mazino 2 ndowakasara. Pasi apa atotanga kudya futi machumazi ayaya. So magums ake ari very sensitive. Mwana wekuti akangogumira pano akutobleed. Kana kungomunhuidza mukanwa make motogara muchinwa ropa nguva nenguva. Machumazi aya akapinda munzara dzinoora dzichidonha. Anchi hake nzara dzake hadzina machumazi wayo. Then face yake muchazomuona futi atozara kumeso. Nemumusoro akabva azoita mamwe akaenda pane rimwe gumbo rake rekuright riri kukura zvokuti pamadiapers chiremba vakazondita hachatokwanisi kutopfeka madiapers evana vadiki nekuti takuramba tichimumanikidzira. Ende papo pandakataurwa chirwere vakataura kuti machumazi ake haadi zvinhu zvemachaina zveplastic, anoda 100% cotton. Nokuti time iyo yandakaenda naye ndandiri kutotengawo manepisi eda akachipaya, vakati aiwa endai munotenga 100% makutonotsvaka kumahagisi nemashops amunoziva anokwanisa kuwanikwa mahagikini ari 100%. Zvinova izvo zvavaitsanangura kuti ndo zvakaita futi kuti chii gumbo ritange kungokura nokuti ndairipisa nemaplastic ayaya. Saka gumbo iroro rakura nekuda kwechirwere ichocho. Then nemwiri wake wese arimo nemukanwa ndo pane machumazi wayo. Kana zvadai tinoziva kuti urwere ukauya husiri kunzwisisika, vanhu tinonyatsotsvaka chikonzero. Makambofamba here zvichida semhuri kuti imi zvinhu zviri kutaurwa izvi kliniki vari kuti asisviki semhuri rega timbodaiwo. Takatofamba nekuti chaiitika ndechekuti pakugara ipapo waiti kana wakangogara mwana akatanga kungorovera nemusoro pasi waibva wanzwa moti chivanhu chaicho dai mamboendapa zvishuwa newo unongochida kuti mwana wako aitewo zvakanaka. Ndakatofamba asi hapana chakachinja. Ende ukatofamba chinhu chandakadzidza ndechekuti chero ukaenda hapana munhu anomboenda kune pamuprofita wobvanzi sumukai hamuna dambudziko. Panotowanikwa chinobatwa chete, havashayi zvokuti vakuudzi. Waiti ukabva panoudzwa chinotoona kuti at the end of the day watove neconfusion. Ndopandakazosiyana nazvo inini ndakabva ndazotanga manje kutoti ndakutodzidza chirwere ichi ndega paindaneti ndichinzwisise. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare tikamuchinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
Anisha ari kumborarama sei? Ndezvipi zvaachiri kuitirwa namai kunyangwe iye ava ne7 years? Uyewo matambudziko api ari kusanganikwa nawo namai Anisha? Anisha mwana wekuti ndichiri kungomuitira zvese basically. Haagoni kudya ega, ndinotomudyisa. Ukamuisira plate yechikafu kuti adye, anogona ngokanya-kanya otokutura plate otosimuka. Kugeza ndinotomugezesa futi. Haagoni kana kubvisa hembe. Machiremba achinditsanangurira vakati condition yake inounza a lot of health issues paari. Anisha ane global developmental delay, ane ADHD, ane autism, ubati mafitsi iwaya. Saka pese panoitira mafitsi, it's a step backwards kwaari. Apa iye mafitsi ake aya anonzi drop seizures. Anoita every day kana zvakatokwidza tinogona kurova 10-12 every day. Usiku anotomuka kana nguva yacho ndikatoziva kuti amuka ndakufana kuti ndimukewo, nekuti unenge uchitya kuti anodini, anorovera. Saka hana chaanoziva, chero kuti kubuda murodhi kuti mota iri kuya ndinokwanisa kubuda, hana chaanoziva. Saka Anisha zvinhu zvakawanda zvese ndini ndinotongomuitira. Kunwira mvura mukapu haagoni, asi kumpa chibhodhoro ndochanomwa. Asi achipedza kumwa nechibhodhoro checho azoti chinofanira kugadzikwa pasi, anongochipotsera pasi. Nguva yanenge akudiwa anononhongo chigubhu chake ouya achikupa. Saka zvizhinji zvese ndichiri kungomuitira. Ndaapi matambudziko amuri kusangana nawo nekuda kwecondition yaAnisha? Sezvandambotaura kuti ndinomuitira zvese. Inini ndakanyatsoona ndega ndikati Anisha mwana anoda kunge inini mai vake ndinaye nguva dzese. Zvokuti ndaitorawo munhu aitomboshanda, asi ndakaona kuti hazvibetseri. Regai nditosiyana nazvo ndigare ndichengete mwana. Asi zvakadaro ndakagarawo kudaro futi. Unenge une vamwe vana futi vanenge vachida kuti vaite sei, vaende kuchikoro. Asi ndakungowanikwa ndakatarisana Anisha. Zvese ndinomuitira nguva dzese. Mati kana akuda futi mvura anongonononga, haatauri? Kutaura haatauri, ari non-verbal. Zvekuti iye zvimatone masaini amunoziva kuti kana akadai so ari kuda chakati. Kana ane nzara anotora plate uye achikupa. Kana ari kuda chekumwa anotora bhodhoro rake uye achikupa. Asi pakurara kana ada kurara anenge achingochema. Nokuti last year ndakaenda naye achinotariswa nemachiremba kuti brain yake vaone kuti iri kudevelopa sei. Vakati brain yake last year yange iri age ye 5-month-old baby. Ende izvozvo ndakazvinzwisisa ndikazvigamuchira nokuti kurara chaiko anotoya otoita kadho, haarari ega, anotoda munhu wekutorara akanzwa, anotoungana sekachechi. Ende kana nguva yacho kuti ada kurara anogona kutoita wana wese achingochema. Motozozvona kuti kuchema kwanga achiita kuya ihopi. Anotozonorara papai but anotombonochema. Ende kuchema kwanenge achiita kuya kwanenge achitsvaga munhu, haarari futi ega, anenge achitsvaga munhu wekunorara naye. Kazhinji mumba mukapinda dambudziko zvinokwanisa kukanganisa kana ukama, imimi makazvigamuchira sei? Makutoziva kuti mwana wangu ndo mararamiro ayo, uye baba vakazvigamuchira sei? Ini nangu ipapo ndoda kutenda Mwari nekuti baba vacho havakazvigamuchira. Ndingatoti ivo ndiwo munhu akatotanga kutogamuchira dambudziko iri. Inini zvakatora nguva zvichindiremera nekuti Anisha ndiye last born yangu, ndine vamwe vana 4. Ndiye akazonoita dambudziko irori. Saka zvakaita kuti ndiite nguva yekuti ndakava nenguva yekutambudzika, asi vaingondinyadza vachiti waida kuti zviitirwani. Inini ndakatozvigamuchira. Zvokuti tine nguva yekuti kana taiti kana zvakakwidza Anisha usiku paanogwina pai, baba wacho anototi handicharari, ndakugarira mwana kana akamuka. Nokuti tinosvika kuti paanonoda kunorovera nemusoro pasi anogona kurovera pai pano pasiripo akakuvara. Saka nababa wacho vakazvitambira zvakanakisisa.
Ane shamwari here anotamba sei nevamwe nekuti mataura kuti pakati pezvimwe zvaainazvo pane autism. Tinoziva kuti munguva vamwe vana vane autism vane hasha dzakanyanya uye kusataura ikoko dzimwe nguva kunoita kuti matambiro anoita nevamwe. Iye ane shamwari here dzaanokwanisa kutamba nadzo? Anisha haana shamwari, anongozviraramira upenyu hwake, anongozvitambira hake. Kana panapa panouya vana vachitamba anouya opinda pavari, asi anenge achingoitawo zvinhu zvake zvaari kuita. Haana hasha dzekuti tingati ari aggressive zvokurova nekudii, hayo haaiti. Nokuti ipapa panototi kana akabuda gedhi unotoona kana tuma 2 year olds ndototomubata ruoko tuchidzosa naye mugedhi kuti Anisha anga abudwa anoti yani haana hasha, anongozviraramira upenyu hwake. Paanenge achitamba anotamba ane chidhoriwo here, anomboitawo mahumbu nevamwe, anotamba sei? Anisha anongofarira kutamba netambo. Tambo yake iyoyo ndo yaanoda, ndo yaanenge achingomhanya naye akashaya tambo. Anenge achidhonza zvinhu achikanda pasi. Kana muri mugadheni anenge achipinda achidzura muriwo, achidimbura muriwo, achidimbura zvinhu achiita sei. Taitomborwe nemaruva panapa anga akatenderedza imba yese, asi takatobvisa anenge achidimbura. Ane energy yakawandisa. Saka nguva yake zhinji ndiye kugara achimhanya-mhanya. Asi chaanoda itambo zvokuti tinotomeka sure kuti tagara tambo idzi takangodzikanda pese-pese. Nekuti akashaya tambo ari kunodhonza kana yefiriji kana yesitofu, chaari kungoda itambo. Mataura kuti magums ake ari sensitive, saka anodya chikafu chakaita sei? Chikafu chaanoita chatinomupa ndechekuti ipi zvinondomupa sadza, ndinogona ndaimbomublendera chikafu. Asi nenyaya iyoyo yokuti futi Anisha wacho munhu anogara ari bhizi akazongori nhonga barikanda pasi blender iya nekumhanya-mhanya kwake, haadye chikafu chakawanda. Zvinhu zvakawanda haadye. Mwana wekuti haarumi kana apple haadye, hagoni kuridimbura. Banana unotodimbura wesa mukanwa make nekuda kwemagams ake. Tingatoti chinhu chaanotonyanyodya isadza, ndinatomupa rine supu yakaita sei yakawanda kuti riitekane kakupfava, ndo raanotonyanyodya. Raisi haadye, masipageti haadye, zvinana makaroni zvinozoda kakutsenga kaikai haadye. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndezvipi zvekuti zvikaitika zvinokwanisa kurerutsa mutoro wakatakurwa namai Anisha? Inini chekutanga ndikakwanisa kuwanawo kana kaproject, kana ndikagona kuti ndinoise musika wangu chaiwo pagedhi apa pandinenge ndichitengesa, ndinogona kubatsirikawo. Ndikawanawo kana madiapers, ene challenge na adult diapers anoti jurei. Anisha akupfeka adult diapers nekuda kwechuma riri pane rimwe gumbo rake. Chikafu chake chinonditi netsei nekuti haadye zvinhu zvakawanda, ndodambudziko mberi riripo. Kazhinji kacho kana dambudziko rauya mumba, vana baba vanosamuka kubva mumhuri, vazhinji vanobva vatosiya mhuri. Asi nhasi taona baba vari kuedza zvose zvavanogona uye vakagamuchira kuti mwana takapiwa tese nemudzimai. Ngatinzwei baba vaAnisha vachitaura. Zvinofadza kana tichiona baba uye mai vachitaura kuti ndinotenda kuti baba vanondibatsira. Imi muchinzwa dambudziko remwana vachiexplaina kuti chitori chirwere chisina kujairika even muno muZimbabwe, zvakakubata sei? Ini pakutanga zvandibata but nangozvitambira kuti zvasangana nini, mabula zvasangana nini. Saka mai vakamboedza ivo ndofunga vakaita time yekuti zvigamuchira
but indangozvi kana ivo vaenda kumagrupu vachita sei vachiti hande kucounseling ndikati no it's okay mama munozviitirwa zvasangana nesu saka isu tofanira kungozvitambira ndozviripo zvokuti akatanga aine 3 months ndakatanga kutomuona achigwina aine 3 months ndikatoti mama uona izvikuita mwana achigwina neruoko no it's okay saka zvakazoramba munoziva pakufamba tinombofamba muchimboenda munopumhana zviya but iwo kana ukazoda kunyatsotedzana namadoctors saka sazvinyatsotedzana namadoctors sakufamba nemadoctors tikatoona kuti panotoni vamwana vane problem yakadai saka ngatingozvigamuchirei. Sababa vari mazviri vakaramba vaine mhuri yavo ndeipa advice yamungade kupuwa vamwe varume nekuti vazhinji vacho kana zvadai vanobva vati isu kumusha kwedu hakuna kana kuti mwana obva atobuda onotanga imwe mhuri osiya mai vachitambura vari vega. Kana ndauda kutaura kuna ana baba kana masangana nazvo zvinhu zvese tofanira kungozvigamuchira. Hapana munhu anoda kuti dai ndafirwa tese tofanira kungozvigamuchirwa. Nhasi zvasangana newe mangwana zvichasangana newe ende uchatiza mhuri iyoyo uchazonosangana nezvewese kudarika zvawasangana nazvo izvozvo. Asi kuna ana baba vari kunze uko tokumbira kuti ivai nemhuri yenyu muwirane mhuri yenyu zvasangana nesu zvasangana newo futi. Imi nemwanasikana wenyu Anisha anofara kana muchitei munombotamba naye mumanzi here munotamba naye magames munoita sei naAnisha? Nanisha ndinotamba naye zvakanyanyisa especially pandobva kubasa kana akatoona ndauya ndikapinda mudining ndikagara pasofa iye anotoorora paside neni ndikapinda mubedroom anotongoteera itori friend yangu zisingaite kana tichitobuda ndoziva tiri kuenda kwamenati kutapswa kwamenati iye anangaitoziva kuti ndiri kuenda nadhete wangu ndinotengerwa chii aimbomwa mahewu singaite but zvakazobuda zvamahewu ezvinakumwa makasketi anenge achiziva kuti aiwa ndiri covered nditori bho ndiri covered. Aiwa ndoda kukutendai nekuti kazhinji kacho varume vazhinji vanobva vangofunga kuti dambudziko ndera amai chete asi tanzwa kuti imini dzimwe nguva usiku munototi kuna amai rara nditarise mwana. Ichokwadi izvo zvinoitika because most of the times ndisipo ndiri kubasa but iye ndiye anosara chi nemwana ini kana ndaapo yajuti rangu rokufanira kutakurawo dambudziko because dambudziko harisiri munhu wani dambudziko ndiredu tese tiri vaviri chimborara ndimbotasa mwana pane imwe time yaanoita masizha zviya zvokugwina zviya achimbora zviya taitomboita zvokuchinjana chimbotasa mwana patakangozvitambira ndo zviri toripo. Saka kana vatomboenda mumafaction anondisiya mwana wangu ende mwana wedu tese takatambira dambudziko iroro. Tinoda kutora zvakare mukana uno kukutendai rubatsiro rwose rwamunopa vana mai vatinounza pano pachirongwa uyewo kukuyeuchidzai kuti dhaipa bhengi redu richiri kuenderera mberi asi rinokwanisa kubudirira chete kana maisa ruoko. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti kuti chero chamuinacho hapana rubatsiro rwatinoti rwakanyanya kuita rudiki kana kuti rwakakura. Tisangane zvakare svondo rinouya.